Asi kuri kupisa handi. Weather kuno kuZimbabwe. Mainzwa? Kunopisa kuno. Majaira chando. Apa kuti kuda kutonaya kuno. Motowedzeresa mamwe mazuva. Kuno. But handi. Ndati ndikutaurirei mama vachiri vakarara. Ah, ini zvavari kuita inini kunoku. Hazvisi kumbondifadza. Mama muri kuziva kuti vari kudanana netuvana tudiki. Tudiki? Tudiki tukomana tudiki. Handi pane tukomana tudiki tubhenteni twavari kufambidzana natwo. Koita mumwe vanogara vachichema. Vanogara vachichema vachingoti Jonathan Jonathan mamheno. Jonathan anogara? Handimuzivi. Handitombomuziva, vanogara vachingochema. Ini munoziva kuti havatomboninyara kana kuti mwana wavo mukomana. Nezera ravo iroro vachikudana nevanhu. Vakadanana tuvana tudiki ava. Kwacho vachidana nevanhu. Zvinopano pamupanzva dzanga zviitike izvozvo. Manje mukuona kupopotedzana kwavari kugara vachiita nemi. Kutoda kukufinhurai zvimwe zvezvo kungoda kufinhura ndosaka vari kutodaro. Muri kutovashaisa mukana. Manje ndichienda kupi naichaka? Tichienda kupi? Ini ndakatouya kuno kuzozoro ende mazuva andichatomawedzera. Handakundoenda. Imimi wedzerai mazuva. Handina kundoenda pano ndopandichatombogara zvese zvetukoma iwe zvatakufanira kuita pano pachari. Usangoona Mati chii? Muri kuti chii? Muri kuti chii? Ko tataura nezvenyu ndiri kutaura kuti chii? Muri kuti chii kwemi? Ah, ndiri kutongotaura kuti ngavawedzereswawo mazuva. Ekuti chii? Mama mazuva anongowedzereswa. Iwe chaleka iwe. Wazvinzwa ka? Imi makauya pano kuzondichinhura ne? Kufinhura chichale. Muri kuti chii kwemi? Iwe shamwari dzako zvawanga uchitaura kuti shamwari dzako dzandi kuti pagedhi apa gedhi ranetsa. Munoona kuti gedhi ichi chinonzi chichikuvhura vhura chaita kakuruza ichi. Ndati chale vanhu vasapinde. Inini ndini surviving spouse. Mazvinzwa? Pano ndini ndakasara pano. Musha uno ndewangu. Mazvinzwa ka? Zvamuri kutaura he hanzvadzi yangu he chichichi. Ini handirambidzwa kuita zvandinoda pamusana pekuti imimi muri kuuya panapa. Tambotaura nezvekuti hanzvadzi. Mama taurai zvinhu zvamuri kuita. Uri kuti chii chale? Taurai zvamunenge maziva manzwa. Tiri kutotaura nyaya dzedu. Ndokupekesai mukaenda imimi. Mazvinzwa? Ah. Inda muchida kundinetsa pamba pangu imimi. Imi machitimba hamusi makutondinetsa kuti ndibve pano. Ndiri kunetsai kuti mubve pano muchiita basa rekundinyera. Tataura kuti chikona ichari. Hamunyari mukadzi mukuru. Pfambi yemunhu zvayo. Pfambi. Ndindakati murambane murume wenyu mudzoke panei. Kwemame zvamuri kuita zvishoma izvi. Zvishoma. Kwemi zvese zvakutaura zvemabhendi. Maitile musafunga kuti kunyarara ndikutadza kutaura. Ndati imimi musafunga kuti musafunga kuti kunyarara ndikutadza kutaura. Ziyai izvozvo maitile. Since azana mbokukwidzirai voice zvandakuita izvi mazwa. Saka mama ti kana ndiri pano mondirespecta ndokurespectai pane mwana mukuru nevakwasha nevaroora tinavo pano. Zvamakuita zvaiva. Munondirespecta ndinokurespectai moda ndikurespectai ndichikuberekai kumusana. Moda ndikuberekai kumusana. Ko vakomana muri kunzi muri kupinza pano pamusha ureti vabva ku. Muneiko navo imimi? Zera renyu no muchaonekwa makuita mabhendi namunyari. Muri kuda kundilimita? Zvino machilimba kana muchifunga ndichabva pano pano. Muri kuda kundilimita here? Pano ndo pandisiri kubva machilimba. Saka muchavaona pano ndo pano ndo pandiri. Harai henyu asi muchasvotwa. It's okay topedzerana. Aya makizi ndo pandiri kunochekesa mamaki apa. Muchasvotwa chete. Hapana achapinda pano ndo zvandakuona. Ah, munonyeba. Kana mama jera kuti andisipo nyo hapasina. Ah. Hamunyare. Eh, munhu mukuru asinganyare. Mwana yakatadza kuzvichengetedza kumba kwake. Nditori nani ndadzoka pano kudana vana vadiki. Ndatodzoka pamba pehanzvadzi yangu pano ndopasingaitwe mahumbwe. Iwe ndokukanya kanya uri kuzvinzwa. Oh. Dai unditonga pano pamba pangu pano. Nonsense man.